Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tichingoti kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regai tibva tapindamo mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini mukoma pandakauyawo kunoku kuSouth Africa ndakabva ndazotanga kushanda kune imwe nzvimbo pati kumaprize uku kunoitawo zvekurimwa mapotatoes. Saka vanhu vazhinji vainge vachiuyawo paprize paya pandainge ndichishanda vainge vachingoti iwewe nemanakiro acho awakaita haufaniri kuti unge uchishanda paprize panapa, unofanira kuti unge uchigarawo kumatown. Zvino mukomana Anshi ipapo paprize ipapo kuti ndinge ndichipinda basa, kutopinda basa kwandainge ndakaita ndainge ndakatomanikidzika kudanana naforomani, because foromani wepo ndo zvaainge achiita izvozvo. Kana uchida basa unototanga wararana naye, ndokubva ndangobvuma. Saka ndainge ndichingofungidzira kuti sezvandainge ndakangonzwawo kuti unongorara naye kawani zvainge zvatovharana, but iye manje ainge ava kungogara achingondimanikidza kuita bonde naye. Dzimwe nguva taitoti kana tiri pabasa paya tiri mushedi obva atonditextira obva ati enda kutoilet, ndobva ndaenda kuya. Aingoti kana kasvikawo kuya ndiriko kutoilet obva atotanga kutoita bonde neni. Ndakasvika pakuona kuti iyi ndiyo inonzi abuse, because iye ainge achiti ndoda kukuroora but at the same time asingadi kubuda pachena kuti tainge tichidanana. Zvadaro mukoma ndopandakabva ndazotanga manje kudanana neumwe murume uyu ainge achigara muPolokwane, because ikoko kwacho kwandainge ndichishanda kumaprize acho ari kudhuze nekubhodha reBotswana. Saka murume uyu akabva azoti ainge achida kuti ndinge ndichiuya kuzogara naye muPolokwane. Ndikabva ndazobvuma, ndainge ndiri very desperate. Ndakabva ndazotanga kugara naye muPolokwane mune imwe nzvimbo iyo inonzi Westernburg. Tava kugara tose. Zvino mukoma ndakabva ndaona kuti murume uyu vakadzi ainge achivada, apa ainge achirova, apa achindihorera. Ndikabva ndatanga kunzwa pain imwe yainge isingaiti, ndokubva ndazoenda kuchipatara. Ndakati ndaenda kuchipatara ndikabva ndazoudzwa kuti ndainge ndiine sick, ndakarwadziwa tikanetsana. Kudzamara achizondidzinga pamba pake. Iye ainge achitongorenta RDP yose, but akabva atongondidzinga. Ndobva ndatanga kugarawo nomumwe musikana uyu wandainge ndava kuwirirana naye. Saka iye musikana uyu ainge achitoshandawo kumaIndia, but inini manje ndakabva ndazowana basa pane umwe muSomalia. Kondaigoziva here kuti kana ukadanana nemaSomalia vose vanenge vava kuda kurara newe. At that time ndakati ndarara naye, akabva azondiudza kutoti itori culture yavo kuti kana akadanana neuyo waanenge adanana naye, mabrothers ake anenge achifanirawo kuzorara nemusikana waanenge achidanana naye. Ndakabvuma mukoma, but ndikabva ndatoona kutoti zvinhu izvi zvandiri kuitiswa izvi hazvitomborina kana sense. Ndikabva ndangoti ko varume vose ava vacho vandiri kurara navo zviri nani ka kuti ndinge ndichingoita hure. So ipapo futi ndaiva neumwe uyo wandainge ndichiwirirana naye. Saka ndaiwanzokuti paya pandinenge ndichimuperekedza kuti ange achienda kunoona chikomba chake, because aiva nechikomba chake chainge chichigara kwakaita kumaplots. Vazhinji vanokuziva kunonzi kuSnake Park. Saka aiwanzokuti kana achida kubuda paya maweekends achida kuenda kunoona chikomba chake, taibva tazobuda tose chiita sekunge tiri kuenda kunoshandirwa, because kune vamwe madzibaba vainge vachishandirawo kumaplots ikoko. Taiti kana tabuda manje then iye aibva azoonana nechikomba chake. Saka ndakabva ndazotanga kuwirirana zvekare nevamwe vasikana vadainge ndichitoona kutoti vanobva kuZim vanoitawo zvekutengesa miviri yavo kumaareas ikoko. Zvino mukoma ndakabva ndazoti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiregedza kushandira maSomalia aya anoita zvekutengesa magumbezi. Ndikati zviri nani kuti ndinge ndichitongoita hangu zvekutengesa muviri wangu, otherwise ndingatindivadzwa kana kuzotopiwa chana nawo maSomalia awa. So ndakabva ndazotanga kutengesa muviri wangu. Ndaitobudawo makuseni ndakatogeza ndichitoti ndiri kutoenda kubasa nechihandbag changu, but muchihandbag muya ndo munenge mutori nematuruzi ose ebasa. Later on kana ndava kudzoka ndaibva ndatoenda pamba pechikomba chemukadzi uyayo wandainge ndichiwirirana naye, ndobva ndatogeza. Uye zvekare mamwe mazuva chikomba chake chaitombondipa mari, tobva tatomborara tose paya. Zvino mukoma kwakabva kwazotanga manje kuchiuya umwe murume uyo ainge achibva kuNigeria. Saka murume uyu akabva azouya achitiudza kuti iye ainge aine maclients ainge achitoda vanhu zvekutodaro, but vazhinji vakabva varamba, vakabva vati vanhu ava vekuWest Africa vanokwanisa kana kuzototanga kuzokutransportisa madrugs. But inini mukoma
nekunzwa maprizes avo ainge achiti anenge achitipa because ainge achiti maclients acho vanhu vane mari dzavo. Ndikabva ndatongoti panapa regedzai ndinge ndichingoriska, hapana kusiri kufa. Ndokubva ndatongowirirana naye, ndokubva azoti ainge achizoenda neni kuJoburg. Saka neumwe musikana takabva tazouya kuno kuJoburg. Takati tasvika kuno ndokubva tatanga kutsvakirwa maclients tichitopiwa mari. Taipiwa mari yakawanda apa waiti kana watarisa mari iyo yacho yaanenge akupa after iye achiti ndatotora mari yangu yecommission, waitoona kutoti it means kuti iye is getting a lot of money. Zvadaro manje pane paakazomboti ainge achida kuenda kunoona umwewo uyo ainge abvawo kunyika kwake ikoko kuNigeria, who was having a vacation kuCape Town. Ndokubva ndati iri bo, ndokubva tasara paya, but mukoma takabva tazotanga kutambudzika because tainge tichigara kuSenton at that time. Then imwe friend yangu manje akabva azotiza marentals because they were quite expensive. Ndokubva azotanga kugara muHillbrow. Hey mukoma, ndakazoti ndaenda kuHillbrow kuya ndichiti regedzai ndige ndichirelocate. Ndikabva ndatoona kutoti kwakatodhakwa. Ndikati I will never stay in such a place. Ndokubva ndadzoka zvekare kuSenton. Ndakambozama kuhasela but life was really hard now. But akabva azodzoka zvake in time just before I had gone broke. Ndokubva tatanga kugara tose. Saka ndakabva ndazomukumbira kuti ange achinditsvakira maclients zvekare. Akabva ati izvezvi baby girl handichaiti zvemaclients, but what I can do is that ndinokwanisa kukutsvakira umwe munhu like a pimp uyo anenge achikutsvakira maclients. So ndakatanga ndabvuma ndisati ndaziva munhu wacho waainge achida kunditsvakira. Iye paakazondiudza zita remunhu wacho ndainge ndichitomuziva because most of the times taitoti titori patouchline, then uya murume umwe ainge aine vamwe vakadzi vaainge achishandidzana navo aitouya obva atotanga kutovarova achivatorera mari. Saka ndakabva ndati that one I will never work for him because muSouth African iyeye ane umwe hutsinye hwekutouraya kana munhu. So ndakati ndaramba. Akabva ati saka uchararama sei? Ndikabva ndatongoti paunenge uri ndo pandinenge ndiri. Akabva ati it is fine. Ndokubva tazoenda kuapartment kwake. Takati tasvika kuya haana kana kumbogara, andivanzira kuti iye akatoromba. Akabva andiudza kuti ipo paya paainge akaenda kuCape Town ndo paainge akaromba. Ndakabva ndati neniwo ndikuda kuti unge uchiendawo neni ikoko. So we then waited for n'anga yacho iyoyo payainge ichibva ikoko kunyika kwavo ndokubva yazoenda kuCape Town, nesuwo tikabva tazoenda ikoko. Zvino takati tasvika kuya ndikabva ndazonzi iye marombero acho aakaita inini ndainge ndisingakwanise kuromba nenzira dzacho idzodzo because iye akati magods avo ekuNigeria haapindirani neropa rangu because inini ndinobva kuZimbabwe. Saka ndakabva ndazonzi inini ndainge ndichazopiwa zai. Saka ndakabva ndazopiwa zai because ipapo ndainge ndava kutotengesa chibereko changu. Ndakapiwa zai mukoma. Then ndokubva ndazonzi zai iri ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunoriisa musikarudzi mangu. Ndakabva ndaenda kubathroom but ndakabva ndapiwa nelube, iya lube yatinoshandisa pakuita bonde. Ndasvika kuya ndakabva ndazodza lube yakawandisa kusikarudzi kwangu zvekare. Ndikabva ndazodza lube iya pazai riya. Ndokubva ndatanga kupusha ndikapusha kudzamara rose rakwana zai riya rakati rapinda musikarudzi mangu. Ndokubva ndazodzokera kuya kwainge kuine n'anga iyaya. Apa pamba pacho painge pakazara sei mukoma? Painge pangori nevanhu vainge vaine mari dzavo ende vazhinji vacho vainge vari vemuno muSouth Africa vachida kuchengetedza mabusinesses avo. Plus nenyaya iyi iri kuitika yekuti vanhu vane mari dzavo vari kukidnepiwa, saka vazhinji vacho vainge vachitsvaka mishonga yekuzvichengetedza. Zvino mukoma ndakabva ndazonzi taifanira kuti tinge tichizodzoka kuJoburg. Ndokubva tadzoka. Ndikabva ndazomirira zuva iro randainge ndichazozvara zvekare zai riya. Saka nerimwe zuva mukoma ndakabva ndatanga kunzwa kuti there was something that wanted to come out. Ndakabva ndanorara pabed. Ndokubva ndatonzwa kutoti painge paine chinhu chainge chichibuda. Ndokubva ndatozvarisiwa paya but ndakati ndadongorera kudai mukoma ndakabva ndaona kamwe kanhu kainge kakaita kunge kachikwambo but kainge kakangoita kunge mumvuri kari black. Ndokubva kadisappear ende chibereko changu mukoma chakabva chatanga kurwadza chikabva chatobuda. Zvino ndakabva ndazotorwa ndokubva ndazoendeswa kune umwe private uyo ainge achiwirirana neboyfriend yangu. Tasvika kuya akatoti atondiisa pascan akabva atoti uyu asina chibereko. Saka ndokutengesawo kwandakaitawo chibereko changu. Panguva yacho iyoyo mukoma handidi kukuudzai nhema, ndainge ndisingatombozivi kuti zvinhu izvi zvandainge ndaita, kutengesa kwandainge ndaitawo chibereko
changu, hakusi kunzi ndainge ndichazoita mari kwaupenyu hwangu hwose, but ndakabva ndazoudzwa kuti zvinhu izvi zvainge zviine expiry date. Ndakambochema but ndikabva ndanzi everything has an expiry date. Mushonga upi neupi iwo une expiry date. So ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizochekeresa amai vangu. Ndakarwadziwa mukoma ndichiudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichichekeresa amai. Saka amai vangu ndakabva ndazovachekeresa. Mushure mekunge ndachekeresa amai vangu ndokubva ndachizotanga kuita mari. Ndakatomborarama mukoma, but zvakazoitika manje ndezvekuti saka ndakatomboraramawo kwechinguva ndichitoita mari, but nawo zvava kuitika ndezvekuti mukoma ndinopota ndichirohwa mambama, but wacho anondirova mambama handimuoni. Uyu boyfriend wangu uyu iye ari kuti we are going to find a solution, but iye anosuspecta kuti chipoko chaamai vangu ndo chinondirova mambama. Like zvaizvezvi mukoma, kana mukandiona so munokwanisa kundinzwera tsitsi zvisingapori, ende ndinoti kana ndikada kupfugama so kuti ndinge ndichinamata ndinobva ndatanga kurohwa nemambama. Please ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vakandiudza dzimwe nyaya dzakawanda, dzimwe dzinotyisa, saka ndangozama kuti ndige ndichikupai a brief narration of a story. Zvakangoma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Saka message iyi yandichakere chizokuverengerai zvekare in-narration ndakaitumidzirwa kuchannel yedu iyaya African Confessions. Saka ndichangokupai a brief narration. Saka pane mumwe mukadzi iye ari kuti she is a South African, hanzi I am a Xhosa speaking woman, ndinobvawo kuEastern Cape. Hanzi ndakazoti ndawana basa ndikabva ndazotanga kushandirawo imwe couple iyi vaitova vanhu vainge vaine mari dzavo, then ndaivashandira as their maid. Zvino ndakabva ndachizotanga manje kuchiva murume wa madam boss vangu, but ndakabva ndazombozama kuita zvose ndandainge ndichifunga kuti kana ndikaita chakati anokwanisa kuzondichiva, but ndakabva ndatoona kutoti munhu ainge asitomborina kana basa neni. Then ndakabva ndazoti manje zvino ndakabva ndazoenda kune umwe Sangoma. Ndakati ndaenda kuna Sangoma uya Sangoma uyu akabva azondiudza kuti aikwanisa kundigadzirira mishonga iyo yainge ichazokonzeresa murume uya kuti ange achizotanga kundichiva, tobva tazotanga kudanana. Saka Sangoma uya akabva azondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizorara nebenzi. So since ndainge ndava kushandisa motikari dzavo vanhu ava pose pandainge ndichidira, dzimwe nguva ndaitoti kana ndichitodzoka kwedu kuEastern Cape ndaingotongotora motikari yandainge ndichida. Pose apa ndaigara ndichingozvibvunza kuti zvino benzi racho ndichasangana naro kupi, benzi randichazoita naro bonde kuita kuti zvinhu zvangu zvinge zvichizoita bo. So ndakazoti nerimwe zuva ndichitodriva ndichitobva kuJoburg ndichiuya kuno kuEastern Cape, ndo pandakabva ndazodarika nepamwe bridge. Ndakangoti ndadarika pabridge paya ndakubva ndatomisa motikari yangu because ndakabva ndatoona kutoti painge paine rimwe benzi rainge richigarapo pabridge paya. Ndakabva ndatanga kuzvibvunza kuti zvino benzi iri ndoita sei kuti iro ringe richiita bonde neni. So ndainge titori busy zvangu ndichitongotamba nefoni yangu. Ndo pandakabva ndatoona kutoti panzvimbo pandainge ndiri ndakapaka motikari yangu padhuze pacho painge patori neimwe supermarket. Ndakabva ndadriva ndokubva ndaenda pashopu paya ndikabva ndatenga zvikafu zvakasiyana siyana, mabhanana, ndikatenga sadza, ndikatenga chii ndokubva ndadriva ndichidzoka zvekare pabridge paya. Ndakabva ndapaka motikari yangu ndokubva ndabuda nezvimapepa bag zvainge zvakazara nechikafu. Benzi riya mukoma rakangoramba rakanditarisa richiita sekunge rinoda kundivhundutsira, sekunge rinoda kunditiza. Saka ndakabva ndatanga kutora mabhanana aya ndichikandira mabhanana aya kwariri benzi riya richinhonga mabhanana aya richidya. Saka ndakati ndichifamba ndikabva ndaona kuti iko zvino rainge rava kusanditiza. Ndikabva ndatoona kutoti plani yangu yainge ichitoshanda, kudzamara ndazotosvikawo padhuze naro. Saka rakabva rangoramba richingodya. Saka rakati richidya kudaro mukoma ndo pandakabva ndazosimudzira sketi yangu ndikabva ndazoriudza kuti ndainge ndichida kuripa chimwe chikafu. Rakangotitarisa mukoma
ndokubva raenderera mberi richidya, but ndakangoramba ndichingoriratidza private party yangu kudzamara manje rava kunditevera. Ndakabva ndafamba ndichinyatsokupinda mubridge ndichitira kuti vanhu vasazotiona, so ndakabva ndanorara pasi, iro rikabva ratouya rainge ratoburitsa sikarudzi yaro ndokubva ratoita bonde neni. Ndichipedza paipa yamukoma ndopandakabva ndaona kuti yei ndainge ndakanganwa chidhende chiya chandainge ndakapiwa naSangoma uya ainge achindibatsira wekuJoburg. Ndakabva ndangoshandisa bhurugwa rangu zvekare neskin tight yangu kuzvipukuta ndokubva ndazomhanya ndichidzokera kumotikari ndichitya kuzoteverwa naro benzi riya. So mukoma ndakati ndichikunopinda mumotikari ndikabva ndati kufunga, ndikabva ndati ndodii, ndotanga ndambodzokera here kuEastern Cape. Ndikabva ndati kwete, regedzai ndige ndichidhiraivha ndichidzokera kuJoburg. Ndakabva ndadhiraivha ndichidzokera zvekare kuJoburg. Ndichisvika kuJoburg ndakasvika pamba pen'anga iyaya wainge kutori usiku, ndokubva tazoenda manje muimba iyo yaanoitira matare ake. Ndikabva ndavarakidza sekuru vaya zvipfeko zvangu zvainge zvakatozara maspems ebenzi riya, ndokubva tatanga manje kuchiita mhiko dzacho. Saka vakabva vazorara neni mushure mekunge vandipa mimwe mishonga, vakabva vanditi handaifanira kuti ndige ndichizogeza kuzosvika musi uyo wandainge ndichazorara nemurume wamadam boss vangu. Ndakazoti ndadzokera manje kubasa, ndakasvikako very early since ndainge ndiine makeys and everything. Ndakangosvika ndokubva ndapaka motikari ndikabva ndatotenderera kuseri. Saka murume wamadam boss manje akazoti ari busy achitosuka motikari yake, akabva azoti ainge achida kuti ndige ndichimubatsira. Iniwo mukoma ndakabva ndaenda ndikabva ndanopfeka kasiketi kainge kari kadiki diki. Handidi hangu kunyepa, handina kana kumbogara ndapfeka chivhara ngozi ndichitira kuti ndige ndichizomuattracta. So ndakati ndiri busy ndikazungudzwa munhu ava kutondibata ndokubva azonditi ainge achida kuti tinge tichienda mumba mubedroom make. Ndikabva ndaramba ndokubva ndazoti handei kurumu kwangu, ndokubva tazotenderera tichienda kurumu kwangu because ndainge ndichida kuti ndinge ndichipedzisa kuita zvezve zvandainge ndakaudzwa nasekuru vaya, so that iye ange achizova wangu zvamuchose. Takati tasvika kuya taita bonde, takati tapedza mukoma ndopandakabva ndazotora zvimicheka zvezve zvandainge ndakapiwa naSangoma vaya kuti ndige ndichizomupukuta nazvo. Ndokubva ndamupukuta ndikabva ndaziva kuti zvangu zvainge zvatoita. Saka ndidzowo mhiko idzi dzandakaita. Murume uyu ndakazotosvika pakutochata naye, and right now I am still married to him. Apa munhu ane mari dzake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe vahanzvadzi vedu. Saka that was the translation yandakapiwa nevamwe admin ichibva kuchikosa ichiuya muchirungu. Saka it was a narration iyo yandanga ndichikupai. Akomana zvakangooma hazvo vedu we, zvakaoma. Let us talk about this issue in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Pari zvino handizivi hangu kuti ndaparadza chechi idzo dzinokwana kuita ngani, but handichade kuramba ndichikuita zvinhu izvi zvandinoita. Saka inini mukoma ndakangotangawo kuenda kumasowe kubva ndichiri mudiki, and ndikabva ndanzi pandiri pane chipo icho chiripo, but dambudziko randinoona kuti ndo riri pandiri, ndinototevererwa nemweya kana kuti mhepo iyo inokonzeresa kuti ndinge ndichingonzwira munhu wose godo, but ndinowanzokunzwa godo kana ndikaona kana kuti ndikanzwa kuti umwe munhu anoprofita kundidarika. Even panapa paYouTube mukoma ndinototi kana ndichitoona mamwe machannel andinofarira, kana ndikaona kuti panenge paine vana madzibaba vanenge vachiinterviewiwa, ndinobva ndatonzwa mwoyo wangu uchirwadza. Ndinenge ndava kutonzwira munhu iye godo kuti saka munhu uyu ari kutoita mari ka vanhu vose vachauya vachibatsirwa naye. Saka izvi zvinondiafekta mukoma. Ndinongoti pachechi yoga pasowe roga pandinenge ndaenda, by the time pandinozobvapo pasowe ipapo dzimwe nguva ndinotobvapo ndatombonetsana nemamwe maprofita, uye ndichingobvapo sowe iroro rinobva ratofa. Like last week apo ndakatoti ndichitobvawo kune rimwe location uko kwandainge ndashanyirawo umwe bhururu wangu. Saka ndakati ndichibva kuya mukoma ndakatoverenga masowe anokwana iwo kuita 4
andakaparadza. So handizivi kuti ndingabatsirikana sei so that mweya uyu wegodo unge uchizoenda kure neni, because kutobatsira mukoma ndinobatsira, but dambudziko riri pandiri nderekuti kana ndikabatsira munhu zviya zviya, kunyange munhu akauya akanditenda, because kune vamwe vanhu vaitondipa mari dzinotosvika kuma10,000 rands, but ndinobva ndangoti munhu uyauya achibva pamba pangu, ndobva ndati saka munhu uyu zvaandipa 10,000 rands ari kuzama kundiseka here kuti ndiri murombo. And at the same time kana munhu akandipa kana 100 rand ndinobva ndangoti saka munhu uyu zvaandipa 100 rand anoti ndinotengei ne100 rand, handikwanisi kugutsikana no matter what. Inini handisi type iya yekuti ndinorarana nevakadzi vevanhu, but zvandakamboitira vamwewo nerimwe gore vainge vauya kwandiri vachiti vainge vachitsvakawo mubereko, saka ndakabva ndatongoona kuti mukadzi wemufana iye ainge akanaka, ndakabva ndatongomunzwira godo mukoma, ndokubva ndatongomuitira munamato wekuti mimba isatombobata zvachose, ndikabva ndatovapa munamato wacho iwoyo. Saka mwoyo wangu unorwadza, handidi kukunyeperai mukoma. Inini I feel kuti ndakadaidzwa kuti ndinge ndichibatsira vanhu, but instead yekubatsira vanhu ndinotoona kuti ndinotokondema vanhu. Munhu wose anouya kwandiri achida kuti ndinge ndichimubatsira, handinei nekuti anditenda here kana kuti haana kunditenda, ndinotongomuitira munamato kuti zvinhu zvake zvisazomufambira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna madzibaba avo. Yei, pakaipa hanzi ndakatongoona kuti mufana iye ainge aine mukadzi wakanaka, ndikabva ndati mufana uyu mwana mudiki kudai kuita mukadzi akanaka kudai, ndokubva ndatosunga chibereko. Strange things do happen in this world.